Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Just wave to the Lord. Just wave to his name and say, God, I love you. Amen and amen. Unogona kutadza kuda zvimwe zvinhu zvose asi ngatidei Mwari. Amen and amen. Just tell your neighbor that I will love the Lord. So courage to yourself and say, I will love the Lord. Hallelujah. And ndikutenda Mwari kuti taitirwa zvakanaka tine muverengi vechirungu veshona apologize nasi regai ndikumbire anoverenga shona zvakanaka aiverenge zvakanaka muzita raJesu. Do you have anyone who can read it clearly and loud? Guide tende sister Kudzi vachiuya muzita raJesu. Chimbogarai pasi. Mwari vatitire zvakanaka. Vanoverenga shoko raMwari, you can just go take a seat next to my mufundisi. Regai nditende vese vanditangira kumira. Baba mtuwasekwa vanga vachicheya pamwe chete naamai muzita raJesu. Hallelujah. Ndikwazise utungamiriri wose, maboard members ose, baba namai Masuka, baba namai Muti, baba namai Manivi, baba namai Moyo, baba namai Mulambo, baba namai Nyamunga, my heads of departments ose, ndikufarirei Prof Nyabadza, Prof Masimire, Sister Gracious, Sister Mike and Sirirani Futi, baba namai Mulambo, my heads of departments. Ndiana vanda Sirirani ndibatsirewo. Baba namai Manivi Senior, who else? Mai Mkomba Choto, Sister Joyce. Ndine vanda siya futi. Baba namai Magwenzi, ku cleaning uko. Ndinani vanda siya. Ndinotya kuzosiya mumwe akati baba vakandirasa nezuva rekutanga. Ndiani mumwe zvavanda siya. Mai Manivi kuma teenagers. Nema teenagers avo ndo vachatanga kuita meeting yekutanga yegore pachechi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndine here umwe mutungamiriri vandasiya head of department. Ndofunga ndakukwazisai mose. Gore rino tiri kufamba netheme yatiri kuti isusu acts of faith. Kureva kuti mabasa ekutenda. Mwari, God in himself, ndi Mwari. But pamwe pacho unogara naMwari, but vasina kuratidza umwari hwavo. So this year, we want to have faith that God can show up his presence. When atinoti manifest presence, neatinoti omnipresence. Omnipresence, kureva kuti vari kwese kwese. Manifest presence, kureva kuti vari kuzviratidza ipapo umwari hwavo. But 99% God has a habit of showing his manifest presence when provoked. Kureva kuti Mwari vanoda kudenwa. Kana vadenwa vanoratidza umwari hwavo. He shows his presence. Ndinofarira this story when he was going to Gennesaret. He jumped in a ship and he slept. Then the sea started to be the sea. And the waves and the water was violent. But he was there, sleeping in the boat with them that were fearing to perish. He was there. Kusvika vanomumutsa vana Peter vakati Mwari Mambo makarara henyu hamuna here hanya neupenyu hwedu mvura zvairi kudai kuchikepe ndopaanongoti kwanyani oti water be still. Kureva kuti Mwari vanga varimo but vasina kuratidza umwari hwavo. Kureva kuti unogona kugara pana Mwari but Mwari vacho vasina kuratidza umwari hwavo varipo. Amen and amen. Saka gore rino patiri kuti the acts of faith, we want to try by all means to do what we can do to get to God to be who he is to us. Hezekia anotaura kubva ati Mwari atumirwa mutumwa akasvika pamba pake akanzi Hezekia gadzirisa tunhu twako mazuva ako ekuenda akwana. But haana kupindura mutumwa because haanga asina kuita agreement nemutumwa pakurarama kwake. Anosiya mutumwa obva abuda pachiwanze. Pari kubuda mutumwa anotarisa kumadziro oti Mwari tarirai kurarama kwandakaita and see if I deserve to die now.
Mwari kwakudzora mutumwa wakati ndakupa mamwe makore. What am I saying to you? Ndiri kudzokorera kuti pathimu yegore rino ndakapeta thimu ya2024 pandaiti believe in the Lord and he shall be established. Believe in the prophet and he shall prosper. And I was explaining this scenario. Ndikati God has things that he does direct with people minus his servants. Kureva kuti a servant cannot change the setup of the vineyard without the instruction, but the owner of the vineyard can change the setup in the vine without the servant. Kureva kuti kana takuenda muna 2025 pamuri kurangarira theme yegore ra2024, batirira pachinhu chinoti ukama hwangu naMwari ngaurege kuzochinja, because he established people. Amen and amen. Then there are things that he cannot do without his servants, but there are things that he can do but there are things that he can do directly that the servant cannot do. Tiri kupinda mu season, or we are moving in the season when other doctrines are teaching and are insisting in the importance of the servant, but not the owner. The servant can get lost, but the owner will never get lost. Makore ese achatera 2024 patiri kaipeta pa New Year, ndainsista nyaya yekuti never ever run away from the presence of God. Always know he is the foundation, the fountain, and the platform that all men and every creation steps on. Avachinji Mwari, ndi Mwari. Amen and amen. Amen and amen. Tudakuti patiri pama acts of faith. This year we are trying by all means. I'm repeating myself. It's always good to say it as many as possible if it's the main thing. Munhu anogona kusimudza kutenda Mwari vakamuitira zvakanaka, kana kuti munhu ane zvaanoita zvinoratidza kuti anotenda, asiwo Mwari vane zvavanoita zvinoratidza kuti vatendwa mavari. Kureva kuti kutenda kwemunhu kunomuvha Mwari, uye Mwari mabasa atinoita in the ordinary atine capacity kuita tega. Things that we can do that he wants us to do as part of the commandments, like going to church, kubvisa chegumi, kupa, kusarwa nevamwe, kuregerera, kuita mabasa akanaka, zvinowanikwa kuna Cornelius kubhuku yaActs kwainotiye unonzi Cornelius zvipo zvako nezvegumi zvako nemabasa ako asvika, kureva kuti hunhu hwedu hunogona kuattracta Mwari kutiitira zvakanaka. Kozoita zvinhu zvatinoita kuti isusu hatizvigoni, hatina effort yatinogona kuisa besides one word which is called trust. Pane ma-situations eupenyu that requires faith and trust only, then God moves. Ndopandinenge ndakanyanya kubatirira nhasi, asi ndoda kuti uzive kuti zvaunoita iwewe panyika yevapenyu, zvaunobata nemaoko, your effort can show us your level of faith. Jesu achiparidza pane imwe nzvimbo ari mumba, shoko raMwari rinoti pakauya vamwe varume vaiva ne-paralyzed men, shamwari yavo. They failed to enter the house. They opened the roof and they dropped the men. When they were dropping the men from the roof, Jesus healed that man. Kureva kuti hunhu hweshamwari wakaita kuti chirema chifambi. All right, ane kuma scriptures Mwari vatiitire zvakanaka. Theme scripture, Matthew chapter number 17 verse 20. Akawanda ma-theme scriptures acho matatu, as I'll try to move with
Then tinenguwa, we have time. Gore rakareba. So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Ngatitangire pa 14 kutera kune vari kuinzwa kekutanga. They may not understand the context. Let's go back to the 14 until 20 so that we get the context of what we are trying to say. And when they had come to the multitude, a man came to him, kneeling down to him and saying, Lord, have mercy on my son, for he is an epileptic and suffers severely. For he often falls into the fire and often into the water. So I brought him to your disciples, but they could not cure him. Then Jesus answered and said, Oh, faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him here to me. And Jesus rebuked the demon, and it came out of him, and the child was cured from that very hour. Then the disciples came to Jesus privately and said, Why could we not cast it out? So Jesus said to them, Because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Let's read the Shona version. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe murume akauya akasvikopfugama pamberi paJesu akati, Ishe, donzwiraiwo mwanakomana wangu tsitsi, ane zvipusha uye ari kutambudzika kwazvo. Kazhinji zvinomuwisira mumoto kana mumvura. Ndauya naye kuvadzidzi venyu, asi havana kugona kumuporesa. Jesu akapindura akati, Haiwa, imi rudzi rusingatendi uye rwakatsauka. Ndichagara nemi kusvikira riiniko? Uyai nomukomana uyu kwandiri. Jesu akatuka dhimoni rikabva rabuda mukomana uya, achibva apora kubva panguva iyoyo. Ipapo vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga, vakamubvunza vachiti, Ko takonewa sei kuridzinga? Akavapindura achiti, Nokuda kwokuti munokutenda kudiki. Ndinokuudzai chokwadi, kuti dai maiva nokutenda kudiki hako semhodzi yemasitadhi, maigona kuti kugomo iri, ibva apa uende uko, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi veivhangeri. Asi vari kumedia team ndiisireiwo Matthew chapter number 9. Ingondiisirai pascreen kana ndakuda imwe nechikuudzai tichifamba tose. Ndiisireiwo Matthew chapter number 9 on the screen. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka kubva pavhesi ya 22. Mukatangira verse 22. Mwari vanotiitira zvakanaka. This scripture yataverengesai, Jesus left 9 disciples, and he took with him John, Peter, and James, and he went to the mountain. When he went to the mountain, that's when he did his transfiguration in presence of Peter, John, and James. Saka vakatadza kuporesa mukomana uyu. These are the 9 disciples. The pack was not full. Pavari kubva kugomo, pari kunzi naPeter, let's build 3 tents in this mountain. For you, for Elijah, and for Moses. Because on transfiguration on the mountain, Moses appeared and Elijah appeared. And Peter, John, and James, they saw them. Pavari kudzika mugomo,
vachiuya to the multitude, ndopana baba vari kuuya kuna Jesu. On the multitude, Jesus is just transfigured. He is full of the Spirit, and the power is within him. But the power is not manifesting. No one is seeing it. And Jesus was already preparing for his crucifixion. Immediately after, he is telling them, in 3 days, I'll build the temple and destroy it. He was in preparation to go. Then he arrives in a multitude. In a multitude, there is a man who is prepared to humble himself below being humble. In Jewish culture, kneeling down is the highest form of humility. In a crowd, the father decided to humble himself, to make the presence of God manifest. Ndopaari kuenda onopfugama, haana kutaura akamira, and haasi kupfugama kuseri kwedo, ari kupfugama in a public place with a multitude of people seeing him. Ovati zvimwe zvese ndaedza zvaramba, ndatombouya nawo kuma-disciples vatadza. Ndopaari kupfugama patsoka dzaJesu achiti, ndauyawo nemwanakomana wangu ane zvikusha zvinoti kana zvamubata. He is kneeling down, he is submitting, he is giving in to the authority. Kureva kuti Jesu vaigona kufamba vakadarika pamultitude iyi, vakasiya mukomana uyu achiwira mumvura. Paitoda mumwe munhu ari kusimudza kutenda, ari kuti I am kneeling down as a sign of surrender, humility and faith in you, that kana ndapfugama mwana wangu uyu zvinomuitira zvakanaka. When he knelt down, you generation of unbelieving, for how long will I be with you? Bring the son. Then if we go to Matthew 9:22, but Jesus turned around when she saw her, he said, be of good cheer, daughter. Your faith has made you well. And the woman was made well from that hour. Go ahead again. 23. 21. For she said to herself, if I only may touch his garment, I shall be made well. For 12 years, she had a condition. And for those 12 years, she's having a meeting herself. She's purposing in her heart, and she's talking to herself to try and make the power in Jesus manifest to his life. He is talking to himself, to herself. She is communicating by herself. Ndikangonobata mpendero wenguva yake, ndinogona kuita zvakanaka. Ndikuda kuedza kubuditsa kuti kutenda kuri mauri. Jesus is more like a power storage. Rakamirira munhu ari kuuya kuno withdraw. But what is the withdrawal? Or kuti tino deposit slip, kana kuti withdraw slip yaunotora nayo zviri mukingdom chi kutenda. If you want to withdraw from the kingdom, faith is the withdrawal slip. You need to write down a withdrawal slip of faith that you are going to present to the main teller of the bank of salvation called Jesus Christ. You need to go by faith on the throne. Kutenda kuri mauri kunobuditsa chakawanzika muna Mwari. Amen and amen. Amen and amen. Kureva kuti Jesu havasi kuti ndakuporesa nekuti ndini Mwari ndauya panyika. Vari kuti chiri mumwoyo mako ndo chaita kuti simba riri mandiri rishande. Kwete kuti chiri mavari Jesu. Jesu vanaro simba, but vari kutsvaga ari kurida. Anorida sei? Anofanira kutenda. Amen and amen. Hallelujah.
And they by 18 of the same chapter, 19, Matthew 9. So Jesus rode and followed the men. So did his 18, and 19. While he spoke these things to them, behold, a ruler came and washed him, saying, my daughter has just died, but come and lay your hand on her. She will live. And then I have 25. You know, no answer mvunzo uyu. We same scripture. But when the crowd was put aside, he went in and took her by hand, and the girl arose. Kureva kuti muguta munogona kunge mamine vamwe vanhu vakafa, but quite the leader of the ruler, ndiye ari kunoti the ruler ndiye ari kunoti ndiasiya mwana akafa. Kureva kuti paanga ari munzira kunomutsa mwana akafa, but achitaurwa naye pa18 ari munzira, and the crowd is walking with him. Ndo pari kunzi nemumwe ava vataurirana, ini chirwere changu hachitauriki nekuti ndinotemwa nematombo, regai ndingonobata mupendero wake. Kureva kuti when Jesus was on the way to raise the dead girl, another woman touched the garment. Kureva kuti simba raMwari harilimitwe kuti riri muprocess yekubatsira mumwe munhu. Ukangotenda chete simba raMwari rakatiringana tese nemanidzi edu. Iye ari kutonopomutsa akafa, but kuna ari kutomubata munzira achiti uchiri munzira kuenda ikoko, ngaatanga agadzirisa yangu asati asvika kunomutsa akafa. Kunemwe munhu anofanira kuitwa steered in gore rino kuti what is it that I want the Lord to do for me? Do you have enough courage to believe? What is faith? Faith are things that are a substance of things that are hoped for, but there is no physical evidence. To those that are seeking scientific and physical evidence or a scientific explanation, faith does not apply. Faith iri kungoshanda kuti zviri mumwoyo wemunhu nesimba raMwari, pasina physical evidence, pasina scientific explanation. Faith just applied and it works. Amen and amen. Amen and amen. Kureva kuti Jesu 23 yasem chapter iyoyo verse 23. Jesu asati anomutsa chituna paari kupinda mumba madhe ruler, asati aburitsa vanhu makaradzikwa chituna, vatomuigirazve mumwe munhu asingatauri, a dumb person. And when they came into the house, ruler's house, they saw the flute players and the noise crowd wailing. And he said to them, make room for the girl is not dead, but sleeping. And they ridiculed him. But when the crowd was okay, iri kudzokorera this one. Kureva kuti ndada kubuditsa point yekuti muri kuona here kuti paakataura kuti vachiimba kwaIsraeri kwaiitwa vanonzi ma-professional singers on every funeral. So these professional singers were already doing their job, singing on a funeral. Pavari kuimba, Jesu paari kuti haana kufa, vakataka kumutuka. 9 out of 10, when you raise your faith, it does not make sense to the surroundings. Can I repeat this? When you raise your faith, because there's no physical evidence, because there's no physical thing that you can point to, unaita kunge benzi. And pa Matthew 27, 28 and 29. Same 27, same chapter. Nine. Mavesi aya aringoshanda ari pa chapter 9. Mavesi andikupa is 27, 28, 29 of chapter 9. Hamusi kuchinja chapter. When Jesus departed from there,
2 blind men followed him, crying out, saying, Son of David, have mercy on us. And when he had come into the house, the blind men came to him. And Jesus said to them, Do you believe that I'm able to do this? They said to him, Yes, Lord. 29. Then he touched their eyes, saying, According to your faith, let it be to you. 30. And their eyes were opened, and Jesus sternly warned them, saying, See that no one knows it. Mapofaya sangana futi. Imba yavari kupinda shoko raMwari harina kutudzwa kuti nderani, ndeyani, vanga vatobuda muruler's house, vachinopinda mune imwe imba, but varume ava vari kuinsista kuti imi Mwari tiporesei, meso edu aone. But Jesu haana kuti be healed. Akavabvunza kuti imi munotenda here kuti ndinogona kukuporesai. When they said yes, he said according to your faith. What do we derive from this statement? This statement is indicating that sometimes the level of how God works in our lives depends on how much do we trust in him. But trusting the Lord is very difficult. It's one that is very easy to say, but very difficult to do, because there is no physical evidence. And there's also fear of embarrassment. Can I repeat this? There's fear of embarrassment. That if I proclaim it and it does not happen, what happens to me and people around me? Amen and amen. Amen and amen. Kune vanhu vakawanda vekuti zvaunoda pamberi paMwari unozviziva. Zvaunoda kuti Mwari vaite unozviziva. But the issue is, are you bold enough to claim it and say, I can? Remember, to this woman of flow of blood, pa 22 yataverengesa. 1, aisabvumidzwa kusvika pane 1. 2, aisabvumidzwa kusangana nemunhurume, kubata munhurume. Anything, no cross. Sakurati, if it did not work, she was prone to be stoned for violating the Jewish law, which was penalized by stoning. But she did it. She took the risk because of the level of faith. Yangairi mahari. Or she took the risk kwa kufunga kwangu semushumiri. Because aiti kana ndikasapora, ndikangotemwa nematombo, the condition yandinayo yakangofanana. Ukaverenga kuna 2 Kings, unotodzwa kuti tikagara pano tinofa, tikapinda muguta tinongonofa nenzara, hande kuvaSiria uko. Kune mukana wekufa kana kurarama. Kureva kuti pamwe pacho, when we make my bold faith decisions, we do not have a choice. Pamwe pacho tinomirira kuti situation ive very bad. When you say I have nothing to lose, it's either take it or not. In as much as we could have done it earlier. Faith is one thing that is easier to say, but very difficult to practice. Acts of faith is very difficult to practice. Ndiri kuti gore rino titsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti, God, I want you. Whether it's, I just want you. That dependence in Christ, total submission. Ende pamascriptures ese andaverengesa nhasi chete, anotiratidza kuti kutenda kwemubereki kunogona kuporesa mwana. Can I repeat this? Kutenda kwemubereki kunogona kuporesa mwana, kana kutenda kwako kunogona kuporesa mumwe munhu ari padhuze newe asiri wewe. For the best, when God, our theme scripture, ava ndibaba vane dambudziko riri kumba kwavo, pakupererwa kwavo sababa, kuti ndoita sei nemwana uyu, nemwana wangu komana, ndokwazotuma faith. Kureva kuti kuremerwa kwababa kwaporesa mwana. Ende vabereki tine choice, especially when you are young. I always talk to you, and sometimes you talk to me. Muchindiudza kuti uyu akasaita musha, uyu anoita musha. Kureva kuti mubereki anogona kuita choice yekuti uyu zvaari kuremerwa ndogona kungoshanda neuyu. But vazhinji vedu, mwaka yedu yatiri kurarama, hatina that choice yakakura maningi.
iye wacho aripo anofanira kutoita zvese zvinofanira kuitwa because vashoma. Zvasiyana nenguva yana amai vedu vekuti we were 11, 3 didn't make it up out of the infants and we remained 8. Kureva kuti iwe ukasada uyo achaita. But in our times and in our modern day, pamwe ungori nemukomana 1, pamwe ungori nemusikana 1, pamwe une 2. Saka it has to do or it has to do. It's not either or, it has to do. Vamwe ane 1, ari kutoti ipapa Mwari ndopekutotanga nekutopedzisira, ndiye A to Z yeyu. Zvese zvinofanira kutoitika papi ipapa. Saka urikuona baba ava havana kuita decision yekuti pamwe ndichashanda nemumwe, vari kuti vakanozvininipisa vakapfugama in a crowd. Pamwe pacho faith inoda boldness to strip yourself of pride. Kwete pride, kusapfugama is pride. Kungozvideredza beyond normal. Just putting yourself down beyond normal. Baba vanga vasina pride, they vasina kufugama, that was not pride, that was being normal. But vakazvideredza beyond normal. Vakanopfugama in public. And he asked. But tiri kuti acts of faith, tiri kuti isusu Mwari vanazvo, but what do we do to get them? Ivo baba vedu vanazvo, but what do we do to get them? How do we do it to get it? I grew up in ndisingadye beans completely. Once I eat beans, my stomach will suspend the digestion. The food will come out as it is. Sometimes the consequences were high. Pananganda Form 3, it was even worse because undikangotsichika nemudumbu mabva madai. One girl tichibva fasting yeMonday, high school, angoti nhasi tiri kunamatira mukoma Alfred kuti dambudziko ravo rekutadza kutsanya nekurwadziwa nemudumbu ripere. Tichisvika takangonotora sadza tikadya tikarirova nebeans. Zuva iroro tichibva kuprayer zvichitaurwa a fellow Form 3 young lady, tangonamata tichitungamirirwa nomumwe mukomana ainzi Ramias Makanda. Ndiye akatibatsira musi iwoyo. Chaidaiso musoro sochiba kusema it is well. Tichiconfirma prophecy kubva zuva iroro to date. Ndodya beans, ndodya sadza, mudumbu makanyarara. Kureva kuti pane mumwe munhu anofanira kuteerera chiprofita, even chataurwa nemunhu akazvidzika. Kutenda hakudi kuti panyanyoitika zvimwe zvinhu zvinonyanya kubatika zvinoshamisira. Kutenda is the condition of the heart. It's not the physical appearance that brings conviction to your mindset. It is the condition of the heart that needs to accept that on Calvary there is a man that was crucified and his power works. That feeling, that condition of the heart will attract great things. Your condition of the heart, inogona kuporesa kumba kwako, inogona kuporesa vana vako, inogona kukuporesa pachirwere chako, inogona kukuporesa pakurarama kwako. That condition of the heart, you look at it, you say, I have got a Messiah. I've got a Christ on my side. I can ask for something with boldness. Amen and amen. Kune vanhu vakawanda vane ma-conditions ekuti kusapora kwavo is the mindset. Mindset yako iri kuramba. Unoziva kuti pane nguva when you want to have faith, sometimes you suspend your reasoning, you suspend your understanding, you suspend your intellect kuti zviite. Pamwe pacho unoda kuti ususpenda kuti zviite. Because pamwe pacho ukashandika scientific evidence inogona kurambira. Hatisi kuti isusu reasoning, education and all the scientific evidence does not work. We are saying it works. We are saying medication works. We are saying doctors are relevant. But we are also saying pane pavanogumira. Amen and amen. Tiri kuti ivo vanhu sesu that pane pazvinogumira pekuzoti apa I cannot depend on them. I now need Christ to assist me. I now need God to do it for me. So my acts of faith anototanga newe. Pane pamwe paunofanira kudarika nezvawaita. God is there. We need to have faith in him. The Lord is there. Mwari variko uye vanoita zvinhu.
We just have to have the heart that says, I am going to do it. My breakthroughs, healing. Do you know healing is very spiritual? Healing yakanyanya kusiyana nezvimwe zvinhu zvese, because the devil came to kill, to destroy. Satani anoshandisa zvirwere nema-medical conditions kuparadza vanhu. Kuchishona kune tsumo inoti, handizi kuti tsumo here kana kuti idimikira here kana kuti statement inoti kurwara munyai werufu. Munyai werufu kurwara. Patinoshandisa munyai kuvashona, tinomushandisa panoroorwa munhu. Ndiye anouya kuzotaura kuti mwana wenyu ari kudiwa kwanhingi. Saka vashona vakazoti urwere munyai werufu, kureva kuti urwere hunokupai signal kuti hamai haisisiri right. And the devil uses diseases to perpetuate and to try and advance his desire to destroy man. Amen and amen. Especially before their time. Saka pamwe pacho, that's why I'm trying to sicknesses. Jesu akaporesa vanhu vakawanda. Ukazoiverenga ndisirewo 30, same scriptures, same chapter, 36, 37 and 38. Ngatangire pa 35 and pa 35. Then Jesus went about all the cities and the villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. Apa zokera ipapo nditsanangure shoma. Now there, Jesus is just healing every sickness and every disease. There he is being the compassionate Christ, the Lord of compassion, who is using his powers and dominance irregardless of what people are saying among the people. Abapana zvoda kuti Mwari vane nguva yavanoratidza umwari hwavo, even tisina kuratidza kutenda, nekuti ndibaba. Hapazi pese panopiwa vana chikafu nevabereki nekuti vakumbira. Pane chikafu chagara chinongopiwa vana nevabereki, chekuti vana mai vese vari munhu vanongozoti mwana wangu anodya breakfast, anodya lunch, anodya supper. But pane mamwe ma-specific meals anokumbirwa nevanhu. Mugeneration edu, ma-specific meals, ma-takeaway, zvinonaka-naka izvi. Ukambowarairwa ukati weekend ndokutengerai, kana yasvika ukasatenga, they remind you, makanganwa here. And pa 36. And when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep not having shepherd. And then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. 38. Therefore, pray the Lord of harvest to send out the laborers into the harvest. The spirit of unbelief affected the 9 disciples from healing this epileptic son. Kuna 36, Jesus ari kuona kuti maoko ake nekubata kwake neunhu hwevanhu wakamutenderedza huri kuremerwa pakuti vashoma vari willing to practice healing. Vashoma vari willing to declare recovery of sight, recovery of health. Ndopaari kuti muinda waibva asi vacheki vashoma. Because akaona kuti munyika maive nevanhu vakawandisa, vakaremerwa, vane mitoro, but hapana ari kugona kuvabatsira. Amen and amen. And mukatarisa, we could also be in the same scenario today, where healing and of both the mind, the body, and the emotions of people are not being attended to. When it's being attended to, it's being attended to by the wrong people.
Pandataura ndikati muservice ino mumwe munhu anopora, unoona kuti healing, it's not something that we are now believing a lot in Christ, but we are now believing a lot in medication because the medication is available and the technology is also available. Mwari vari kuda kuti tive nevacheki vakawanda. Mwari vari kuda kuti tive nevashumiri veshoko vakawanda. Mwari vari kuda kuti tive nevaparidzi vakawanda. Mwari vari kuda kuti tive nevanonamatira vanorwara vakawanda. Izvezvi what we could suffer from is that courage yekuti munhu anorwara mutipfugama apa ndikunamatira. It's a work that we are leaving to pastors when leaders and even ordinary Christians must be doing it. Svika kumunhu anorwara kuchipatara woti tiri kukunamatirai mangwana munenge mabuda muchipatara. We need people who have faith that goes beyond themselves to assist others. We need people that are courageous in the spirit, in the right spirit, to kuti munda uite zvakanaka. There is one church that I know, handiri kuitaura, but pese pawasangana nemunhu wese ikoko anenge aine mabhuku. Hazvibvumidzwi kutaura mamachechi kuna mamwe machechi. Anenge aine mabhuku ake. Ukangobvuma kumira watopinda bhizi. Kana usingadi chibva watongoramba usati watera. Ukangomira chete. Kungomira, kungoti wamira, wavhura nzeve dzako. Unopinda bhizi because anonyatsoziva zvaada kutaura, nematauriro ada kuita, nemaexamples acho, nemibvunzo yako yese ane mhinduro yayo. Zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti Jesus apa, he was asking people that vakushi vavacheki vashoma asi munda waibva. Zvaaiedza kutaura, it was a metaphor inoti vanhu vari kuda Jesu nevari kuda kubatsirwa naJesu vakawanda asi vari kuita basa iroro vashoma. Amen and amen. Gore rino ratiri kuti acts of faith, ndiri kutenda kuti kune dzimwe mhuri dziri kuzobatsirikana gore rino nemamwe ma-individuals achabatsirika gore rino, wekuti uri kuti you know what happens with Christ is he has opened us a door. He has opened the door for us. We need to get it. Kune munhu anofanira kuva steered mahari. Kune munhu anofanira kuva steered kutarisa condition yemwana wako. What no, it has to be right. Why? Because of Christ. One of the prayers that takaita dzandailida ndezekuti let's not give up on people around us and say they can't do it, and say they are right off, and say they won't recover. Vakadaro ngativatakurei tiende navo kuna Jesu. Kana tasvika dhoo rakavarwa tinokwira padenga tiratidze kutenga kwedu. Ndafarira statement yekuti you won't spend time on things that you don't believe in. You apply time to things that you think they are going to work for you. Amen and amen. Amen and amen. Kune vamwe vanhu vekuti even tikamunamatira panapa akamanifest mweya uya wobuda, iye haatendi kuti waenda zvachese, but because uchiri kuufunga unodzoka. Regai ndikupe example isina ujairika. Wakamboona here kuti vanhu vanorambana nhasi votoudzana kuti varambana, asi achipedza kuti handichakudi manheru anobva akutekstira kuti waswera sei, wadya here, mangwana maamese futi, kuswera mangwana morambana futi, munopedza upenyu hwese. Muraini medu takamboita imwe hama yekuti yairambana takamboita imwe hanzvadzi yewa muraini medu yairambana nemurume wayo, yonotorwa nehanzvadzi dzake ouya. 4 months, 3 months later ane nhumbu yemuchinda odzokera unozvarira kumuridzi wenhumbu. Yangone 2 months vakurovana futi, vanasekuru voteera futi, uri kurova hanzvadzi yedu womutora. Chimwana changoti muchinda wacho taiuya nguvai,
vaisangana kupi? Maizongoona munhu ane nhumbu kusvika vana sekuru vakuti imi chirova nai mupedzerane muriko muchichengeta vana venyu muriko kurambana matadza. Kureva kuti mimwe mweya iri kugara matiri nezvimwe zvinhu zviri kugara matiri inyaya yekuti tinozviramba papulpit tonozvitsvaga kwazviri, tozviramba papulpit tonozvitsvaga kwazviri, tozviramba papulpit tonozvitsvaga kwazviri, tobva taita sekuti simba raMwari harisi kufamba. Asi iyi example yandataura iyi munogona kunge yakaitika kumaraini kwedu, but nemi munofunga kumaraini kwenyu kwamunobva munoziva kuti nhingi nanhingi vakatadza kurambana. Kune vamwe vanhu vanodaro nezvinovateera kuti pamwe pacho haazvidi. Unoona kuti unoramba mudzimai oenda woti ndauya kunoona mwana, pauri kuuya unoona mwana unobva wasiya futi umwe mwana. Uya akura kuti ndoda kudzokera kunoona vana vatu, wobva wasiya futi wechitatu, muri ichitodi ichitokura, kureva kuti uri kutadza. Uri kuseka. These are realities of life, both in the spiritual world and in the physical world. Ndozvinoitika izvozvo. Kureva kuti pamwe pacho kana tatenda muna Kristu, tati tabuda muzvivi, ngatibude zvachese. Kana tati tabuda mazviri, ngatibude zvachese. Kana tasiya tasiya. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti ndoda kumbotenda kuna Mwari gore rino. I want to trust in the Lord. I want to believe in the Lord. I want to depend in the Lord. Amen and amen. Masikati aya mangwana achiri mangwanani ano, ndoda kuti tisvike panguva yekuzowana nguva yekunamata. Umboti Mwari, I've got situations that are upon me. Yandoda kusimudza kutenda. Kana usina situation yauinayo, I just want you to raise your faith to Jesus. Kuti Mwari, ndidzosere theme scripture. Ndidzosere theme scripture pa 20. Ndidzosere theme scripture pa 20. Ndiri kuda part B ya 20. Part B inoti, and nothing will be impossible for you. Ndiani anogona kunonditsvagirawo a mustard seed. Inowanika here mashopu. Ndiani anonditsvagira andigirawo next Sunday. Ndigokuratidzai kuti chinombonzi mustard seed. Jesu vaiti kutenda kwako kunofanira kunge kwakakura sei kuti ugone kuita basa ravo kana ugone kugadzirisa upenyu hwavo. Ndiani vanoita kumbotenga. I hardly get in shops. Who can get for me a mustard seed? Because kune imwe mhuri yainamata yakazobvunzwa kuti chimombonzi mustard seed chacho chii. Sei Jesu akataura nezvacho kumasunday school nekumateenagers. Ndiri kutsvagawo ndiani anondiwanirawo mustard seed, anondivimbisa kuti inowanika here. All right, thank you so much. Ava vanoita zvekubheka-bheka, mondiigirawo mustard seed. Handizivi kuti inogona kuzooneka here, kana paina anogona zvimamagnifying glass tichapa vari ukuku vagotiwedzera uwe. Tichatsvagawo vanoita zviri technical, wataura kuti weight yayo nesize yemustard seed yakaita sei, tinayo pakati pedu musi wesvondo. Kuti Jesu pavaiti your faith must be like a mustard seed, vaimborifeya kuchinhu chakaita sei. Handiti Mwari verugare vachiri. So iri kuti nothing will be impossible for you. How many impossibilities that we have, that we want to turn into possible things? How many impossibilities that are existing in us that we want to turn into possibilities by having faith as small as a mustard seed? How many impossibilities that we have? What normally happens when the devil is retiring is attacking you. He retires your faith. He retires your faith. What does retiring mean? It means your faith stops working. It was working, it's no longer working. That's what the devil does. When he wants to destroy you, he retires your faith.
that faith that once worked becomes retired. And when it's retired, the benefits of faith goes away. Mota yavo vasina mota vakaretire kureva kuti the once available capacity is no longer. Tinombotenda Mwari kuti gore rino, my faith is not going to retire. I'm not going to willingly let my faith retire, but I'm going to turn impossibilities into possibilities by believing that in Christ is doable, using the faith that is in us. Amen and amen. Amen and amen. Praise and worship. Tunausha panguwa ya kunamata.